Kusangana kwatikuita zvekare pano paHatari 263 nyaya nezvemuzora nhasi inyaya inosirisa iyo yatasangana nayo kubhindura muarea iyo inonzi Manhenga area. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel Hatari 263 kusubscribe mahara. Nyaya nezvemuzora nhasi inyaya yemahwindi ayo 2 kusanganisira uyo anonzi Kudzai Takashi ane 21 years. Kudzai Takashi ane 21 years akanetsana neumwe hwindi wemwe kombi pamusoro pepassenger 1 munhu aida kutakurwa. Ndofunga vazhinji vanoziva zvinoita mahwindi kana kuti uchida kukwira kana mukombi vanotanga kurwidzana kuti uyu ndinatanga mubata uyu ndinatanga mubata. Vamwe vanotozobira vanhu vari pakati pekurwira vanhu. Zviri kunzi vanhu ava vakarwira passenger 1 vachidhonzerana. Vari pakati pekudhonzerana Kudzai Takashi akaona kuti akurirwa. Hwindi aya ari 2 vairwira passenger 1. Vari pakati pekurwira passenger 1 Kudzai Takashi akanhonga dombo akatema umwe hwindi mumusoro. Hwindi uyu akabuda ropa rakawandisa akafira paspot. Kudzai Takashi aona kuti auraya munhu apara mhosva haana kukwanisa kutiza akaramba akamira. Pakazosvika mapurisa akasunga Kudzai Takashi akaiswa mumaoko emapurisa. Kutaura kuno kuti Kudzai Takashi ari kumira mudare reutongwa kwemhosva yekuponda munhu. Ndomboita zvatinofuka comment section kuti mahwindi boy here zvavanenge vachiita. Vazhinji vachiona vanochinjana mashoko vozotadza kunzwisisana kusvika pakutozorwa. Ndozvinoita mahwindi asi uyu anonzi Kudzai Takashi mwana wechidiki ane 21 years ari kupomerwa mhosva yekuuraya umwe wake mushure mekunge varwira passenger. Ndomboita zvatinofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Chingotizorora murugare tasingatarisiri izvi tasingazvifungire. Rest in peace mu comment section.